vabereki vomwe chete. Saka Jacob takazwa pamuchiposo ika pamuchiposo Jacob akakura pamba pedu muda kuti airwara mushaka wonde kwazindi bhuku raishigo kwazindi bhuku sabhuku. Saka Jacob akaitawo primary level yakosvika grade 7 ari pamba pedu right. Zvadaro manje ndakazoti 2004 ndo pandakanzwa kuti Jacob akutogara pamba wakafika baba wangu inini vasai coach komba akatopa nzvimbo akutogara nemedia vana maini akatotora ndakoti zvisinei zvababa inatsuka nhaka yababa handina basa mashuka. Tabva ipapo Jacob akazobva futi nokuti kubva pastendi pababa kuenda muda vana mai almost 2 kilometers obva waenda futi akunotora zvekumastendi edu inini mastendi minda yana mhai akunoti sekuru imimi pastendi pangu patone chiza changu pandakatovaka izvizvi zvikanzi akatodyira mabhanana ndangu andigare ikoko izoti mudikini wangu anonzi Niko Dimas anogara ikoko niki ngoma nzvimbo yakutoona Jacob. Saka pandasvika ndikatoona Jacob indawo zvikanzi ndautodyarawo mabhanana pastendi penyu apa mbona Jacob atobva neduku pachiza penyu ipo papa patodyara mabhanana Jacob atozvarawo. Saka imimi mukasiya kumwe wakapa inini ndautotora bhozi muzukuru abve kwazindi kwekwachikomba kunouya unotora nzvimbo muzukuru anokwana kupfuma ikwana sekuru here kata handizoziva ndimakatomba keugara nekwana baba uko inini ndakati handipinda ndikakangofumira baba maybe pane zvakangoitwa handisikazivi asi kumunda kwana mhai kwakuuya uko kumanje kana kudaro aukanganisa 2025 gore rapera muna May ndichita mabhana akutochera uya todya mabhanana ake niki akutoisa makomba ake saka ndikoma mukasauya kuno wakagore gore rapera inini ndauto pasina kusima Jacob mabhana apa ndautobatora pastendi penyu pacho ndichiza chimwe ndautotora nokuti mimi muri kugara muri kwamuri kwamusitaka unodyara urikunzidza namushamari handiko right usakonzidza nekumwina wako kuti mwina atoda kutora stendi uya usikuita stendi iko kwatina basa navo tine basa newewo paunoisana naJacob izvo zvatotaura kuti Jacob vatotora dendiani zvatopera Jacob sunga pamusoro changambi Jacob mazetwa Jacob matamba nyaya kutaura iyo shuwa ndisekurongo shuwa ndakanesana nenyaya iyo ini ndakagara musha naSekuru ndikakuramo ndakaenda ndiri mwana mudumusha ndikakura ndikapedza chikoro kubva grade 1 kusvika grade 7 form 1 to form 4 ndichigara kwaSekuru. Sekuru akazorwara Sekuru arwara akuda kufa Sekuru akazoti mwana wandakagara naye musha muno handidi kuti muzomurasaba achidaidza hama dzake achitaurira vanun'una wake newana usazomurasiba kana azouya muno kana akadai akamboenda kwaari akazodzoka muno Jacob asi chinoti important chiri important asi ndechekuti Sekuru akasiya atosaraswe asi haana kusiya kutaura kutozora munda wake kuti zvakatosaraswe wakazosaraswe pakuti urambochengetwa mubvunza dzanaSekuru here kaunike sei wozvukati iwo wanokaunganidzwa nani ndoanani wakaunganidzwa chitaurwa kuti mukazorasa Jacob nyaya iyi tanetsana kudaro ndakazosimudzana ndikaenda kukoti ikapiwa judgment nyaya iyo ino unoenda kukoti tuta judgment yelendisi yako aiwa nendindeyangu wanaSekuru wacho ndo wakatondinforma kuti mwana rima pane ndekuwakamushawo kwasi aiwa what I'm to say ngezvekuti iyeyo akatori baba zvakuti ndiri mwana waSekuru iyeyo ini ndiri kutozviramba ndezvekuti uyu baba wake afa uyu akazoberekwa naSekuru wangu inini akuchengetwa mai vake akuchengetwa nhaka saka atone mashezi ari kwaSekuru wake pababa wake Musudzi asi kunani ndina changu chanditi ndinacho ndakatokura nditorumuranda nditocheka Sekuru akanganisa here kuti akuchengete anokukanganisa saka iwo Sekuru aifanira kunge atosiya kuendesa musavawakunanayo wakatokanganisa neira iwo wakatokuchengetwa ende wabhini wataura kuti ndakachengetwa naSekuru kubva kucreche kusvika form 4 andisika instead of being thankful kuna naSekuru wautoendesa kukoti nenendi yababa wamira
waudoshandisa mapepa ekutazi ndemapepa ekukoti. This is just an interdict. Interdict iri ownership. Interdict inongotaura chete kuti mirai chete, but it doesn't give you ownership. And iwe kuti interdict ibude ikai panofanira paine judgment yabva kuna headman kana kuna chief yakatachwa to this thing uzopiwe judgment yakabva kunani tsamba yavari kuna chief ndiyakakupa tsamba yekuti ndepavo tsamba iyo yakanyorwa nasekuru vari mushemo ndobva yazoenda kuruziwa nasabhuku wanasekuru wacho waripi wautaura kuti nasekuru vari mushemo waripi chakamire pamusoro ndatosekuru wacho vari kunyorera tsamba waripi wariko kumba wasei wari kumba because izwa jacob munda izwa jacob tati toda zvinhu zviri clear andika nyaya kubva iwe clear kuti tikwanise kubatsira kana kubatsira andizvo kana tikutaura nenyaya yeestate yatokutaura nezvayo iyi haisi yababa wako ine wana wayo andika saka mabeneficiary eestate iwabereki wana wewabereki iwawo saka uri kutaura kuti musha wasekuru wautora iwo saka iwe ukafa wana wako wakutoita take over musha wanasekuru wana sekuru waridziwe musha hawasina kokuenda kumba kwenye kunozogara izvo ari kutoti differentiate kuti handisi mwana wechichi ndiyetira babangu rasaipo chikomba iri rapa aizivi chikomba ndi mwana wapo rasai chikomba cho ndakaberekera kumunhaka asi handina kugana pakugara pakoyo ndakamuti kana wabva kwa baba vangu gara kumunda kwana mari ndopedza kumonesa chanoti anzwisise munhu ndechekuti iye una baba wake namai wake vane kumusha kwavo kwazindi ndo kune nhaka yake kwazindi haupambi nhaka yawamwe nekuti azi sekuru wakazogara neni wakutanga sekuru kukuchengeta yange iri mhosva ainge isi mhosva kuchengeta sekuru pamwe kwacho wana sekuru autosiyaka handiti iwewe wakutoda kutaura wana sekuru zvekuita pamusha pavo ukaona mira kutare ukaona munhu akuita magazi ekuenda kwameja street iwona sevana baba wake ndokatototino izwa zvandikutaura baba wana baba vari kutaura izwa kani jacob ndikutaura timboteerera jacob zvatikuedza kutaura kuna john kuna james kuna jona kuna peter ndovana baba mabrothers vari 4 asi peter una wana wake john una wana wake james una wana wake jona una wana wake wana wajames ndiwo mabeneficiary kuistate yajames wana wajona ndiwo mabeneficiary kuistate yajona wana andikaona zvinotaura jona najosiah najames andika hawawi kodecida kuti who benefits kuistate yani yewana watodi kotora muzukuru wavo wese wari 4 kuti chibenefitai paistate yani yemwana watodi ko iyo ngawakupeka kwavo sei wasiri kupa kwangandoona sekuru futi angandoona sekuru futi sei wada kutsigira kuti iwo uende kutorera unge sekuru ari 1 iwo uri muzukuru wavo wese iwo ngawangokupoka kwavo kushaya dzavo dzaunofana kupa wana wavo ngawakupewo ikokoko sei wada kuenda kutsikira uyu kuti torera uyu isu takwada vana baba iva wese tikuwanda panapa wiwanda vana baba iva wese panapa next week musaturday wakakwana nyaya yacho pataipedza nyaya yacho wezi muzukuru iwewo haungatori nyika yanasekuru asi ndosaka vanhu vauzoti vazukuru havadi kumusha because of people like you hande ngatisangane saturday nevanhu vandataura kuti vakuwanda panapa